chisa kwazo zuva rokupera chinhu chinotyisa kana tichinyasochifunga nekuzvirangarira. Iro zuva ratinonzwa zuva rekupedzisira, zuva ratitatongwa toira, izuva ratinoziva rakanyorwa mumagwaro kuti pane iroro zuva pachabuda mabhuku anenge akanyorwa zvatakabata pane nyika ino. Tinenge tichifunga kuti tiri kuita takawanda, tinenge tichiita tichifunga kuti hapana ari kutiona, tinenge tichiita tichiti tiri pasi pematenga, pasi pemakwenzi, pasi pemvura, mukati memakomo, hanzi zvichabuda pachena. Ichokwadi hanzi pane nyika ino kunotadzwa zvikuru. Ndakaona vanhu vakawanda vachiita zvinhu pasi perima vachiti ako ndiani ari kuona, asi evhangeri shoko raMwari rinotaura kuti Jesu iye mwanakomana waMwari achitaura anoti hakuna chakavanzika chisingazikanwe. Zvakaitika pakawanda zvichanzwikwa pamusoro pematenga, naiye muzivi wazvose, nekuti Mwari anoziva zvose sekutisika kwaakaita. Amen. Iroro zuva kana mibvunzo yako bvunzwa nzi Jesu Kristu unenge wamira kutaura kweevhangeri, zvese zvakaitwa panyika ino zvawakabata zvatakaita panyika, hanzi mabhuku anenge azarurwa zvoverengwa, marudzi ose anenge akuzviziva. Asi chokwadi chiripo ndechekuti hakuna anenge achimirira. Saka ngatidzokei vanhu vaMwari, ngatidzokei isusu vakaipa, tidzokei tibve pakuipa kwedu. Mufunge hanzi namatai, nasi kumusununguri wazvose Jesu Kristu. Hanzi anotaura kuti chero zvivi zvako zvakatsuka semutsunyeka mutsuku, zvakatsuka seropa, anozvichenesa sechando chematsutso. Ipapo pazuva rekupedzisira ropafadzwa nenyaya yembavha, pamwe bvunzo imwe mbavha yakutaura zvose ichibvumbira Jesu Kristu kuti wairapa vanhu, waimutsa vakafa, asi inotaura kuti terera shamwari uyu murume uyu ari kutongwa. Tinowerwa pano nekuti tine moto. Mambo Jesu Kristu ndaingokumbira kuti mundirangarire izvo Mwari unotidzokai, Mwari unotidzokai, Mwari unotidzokai, hazvina basa. Dzokai, ngatidzokei even palast minute. Don't give hope.
urasikirwe netariro zvangu zviri zvinge zvakanyanya iko zvino pakupera kwekungoti Mwari uri kungoti muteure uye kuneni Mwari mudzivi wazvona ropa mafaida kukombererwa naJehovha. Haleluya, amen. Como suru ongori ya amen ya osa